DJ Holy Vogue. Yo! You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Chikumbiro chikuru ndechekuti tisati tapinda munyaya yatiri kufamba nayo zvamanje manje tiri kuti kana une makore ari pasi pe18 usaone vhidhiyo iri. Kana uri pane vanyarikani tinokumbira upfeke ma-earphones kana kuti udzore volume yako uteerere pasi pasi because pane mashoko makuru makukutu achazenge achitaurwa mukati mevhidhiyo iri. Cucsman otaura kuti politics dzava Chamisa Matuzvi ma1 aya indingotaurawo semaverengero andiri kuzviita semawaniro andaita sei andazviita ipapo, but toda kuti tidzike nenyaya iyi tione kuti yambotangira papi uyezve zvakamira sei Cucsman azosvika pakutaura kuti handigarire Matuzvi akadaro kusapota advocate Nelson Chamisa ma1 aya. Zita rangu ndinonzi DJ Holly, ndinokuchingamidzai ku Point 5 Creative Studios, chitubu checontent, chitubu chisingapu, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panamba muzvara nhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugari wepanapa tangokutenda nekuti sei nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, zvamanje ndiri kufambira nyaya yaCucsman, but ndisati ndapinda munyaya yangu zvizere ndiri kuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa ndibate, namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire ndibate futi pasame number ipapo handiteka. Be Safe Consulting iri kutaura kuti company registration in South Africa womba wavhurirwa FNB bank account zviri paspecial. Bata namba dziri pascreen idzo, wotaura navo vanokusota vokuitira mudiginyira wacho, zvinhu zvako zvoita sei, zvinhu zvako zvoendeka ipapo handitika. Right, regai tiende kwatangira nyaya kuti muzonyatsonzwisisa kuti zviri kufamba sei. Pane a certain user anonzi Admire Mupemi ataura iwo mashoko ari apo pascreen amuri kuona ayo. Ari kuti hanzi when you support Nelson Chamisa with the intentions of using his name to make money, unopedzisira wave rombe. Ndakazvitaura kuti mufana uyu ihure repolitics, uyu zano brain damaged. Mashoko makukutu aya vanhu avari kuudzana aya. Zvikanzi vanhu vakadai vanourayisa vamwe to please their master vachida mari. Anova mashoko asina kugara zvakanaka kuna Cucsman. Akati aiwaka hamunditaurire mashoko iyayo, inini ndine kodzero dzekusapota wandinoda panguva yandinoda, but regai ndikuudzei the reason why ndakasiya kusapota advocate Nelson Chamisa. Zvikanzi listen wena idiot, I supported Chamisa with my whole heart. A time came when I realized he was just another lying politician. I don't blame you because I used to be stupid as you. Triple C was hijacked by Chabangu. Chamisa told us he doesn't know Chabangu and he never met him. And you want me to keep supporting Matuzvi akadaro. Amba aposta picture ra Chabangu
nani naadvocate Nelson Chamisa. Zvikanzi ko sei Chamisa airamba kuti Chabangu handimuzive, I never met him. Ukatarisa mapikicha ayo ari kuratidza kuti akatorwa panguva yeCovid around 2019 ikokoko, and then 2023 election ozouya vanhu voitwa marecalls omba ataura kuti Chabangu handimuzive. Ndo nyaya iri kutaurwa nani? Iri kutaurwa naCucsman apo, kusvikira pakutaura kuti handisapote Matuzvi akaita sei akadaro. Amen. Munoti chii nazvo nyaya iri kupisa kudai izvi? Munoionawo sei nyaya yakadai so? Mashoko ari kutaurwa chi panapa? Noziva kuti mutongi gava i-comment section. Hanzi just move on and leave Chamisa nematuzvi ake. Ayo, ndasareda, ndabo zvekutodaro. Pakaipa, pakashata, hanzi chiko. Ganzi, you overrate yourself too much, bro. You can support whoever you want without making unnecessary social media noise. I don't even support Chamisa myself, but your bitterness towards him worries me a lot. You left him, point. So why can't you simply stop trolling him? Be a man. Ziganzi na Cucsman wachanenga achitodawo futi. Ziganzi, can't you see that I am responding to some idiot who just wake up one morning and thought about writing shit about me? Uri dununu. Yeah, parupisa. Comment section varikuudzana makovhu nematete. Zikanzi, I supported Chamisa with my whole heart. You have a heart? Mbaiswa question mark. Can you label it? Zikanzi, I love you. Ndo moyo wake warikutaura naye. Comment section ma1 comment section varikuudzana makovhu nematete imomo ende varikutukana zvekutoita sei zvekutodaro handitika. Zvikanzi mira ngatisiyane nawo. Ngatisiyane nawo. Zvikanzi ichokwadi haya ngatisiyane nawo macomments aya. Ngatisiyane nawo macomments aya. Yeah, ma1 parikupisa. Right, amene munoti chii nenyaya iyi? Isa comment mucomment section, wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako pamashoko ari kutaurwa naCucsman kuti politics is advocate Nelson Chamisa Matuzvi. Hakuna zvinhu zvakadaro. Vamwe ndo vari kuti hanzi musiye Chamisa nematuzvi ake yayo angoramba achirova murwero wake. Vamwe ndo vari kuti iwewe chingoenda unoita zvaunoita worova murwero wako. Amen. Isa comment in the comment section. Wotaura mafungiro wako, wotaura maonero wako. As for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, truth is bye for now. Let's meet in the next video.